Maizviziva here kuti Andy Brown haasiriye akatanga nezita rinonzi The Storm raakanga achishandisa pabhendi rake raakafoma achibva kuElang? Who is the original The Storm? Anova iye muimbi anonzi iye Jonah Stolley. Ndiye munhu akatanga kugadzira traditional music negitari, kutora marhythms aya, mamelodies epambira achiaisa pagitari. Ndiye munhu akatanga kuridzira Thomas Mapfumo, achimuridzira matraditional rhythms aya. Mukateerera pamaalbums akaita sana Gwindingwiri neShumba ipapo, akaridza, ndiye akaridza lead ipapo nemukomana mumwe akanga achidairana naye, so ainzi Picket Chiyangu. Vanga vakaipa varume vava, vaitora mamelodies embira ayaya, vomarova, vomaisa patraditional music. Ndo vakaita kuti music yaThomas Mapfumo ichinje ichipinda mutraditional music. 1977 Jonas Tole akaburitsa kambo kanonziko Sabhuku. Kambo ikaka kairova mamelodies waya etraditional. Mukakateerera kambo aka, munonyatsonzwa kuti zvechokwadi imbira dzakanga dzatorwa asi dzakaiswa pagitari. Thomas Mapfumo ndiye akazova the first person kutora mbira chaidzo chaidzo, obva adzisanganisa nemagitari. Kureva kuti varume ava vanhu vakave mapioneers ekugadzira traditional music emuno muZimbabwe. Variyo vakatanga kusanganisa matraditional instruments edu vachisanganisa nemagitari, even though tine vanhu vakaita sana Tine Chikupo vakanga vachiimba music yeJiti yaya ichiiswa pamagitari. Ndo vamwe vanhu vakatanga tanga vachiridza music iyoyo yeJiti iyoyo, asi vachiitora traditional yaya vachiiisa kumagitari. Saka Andy Brown haasiriye akatanga nezita rekuti The Storm. Aitoshandisawo zita rakanga ratotangawo naJonas Tole. Ndiye muridzi wezita rinonzi The Storm iri. Nekufamba kwenguva akazomboregedza, ndobva amboridza naThomas Mapfumo dzamadza azodzokera zvakare. Kambo kanonziko Sabhuku aka akazokadzokorodza zvakare, akanga aanda Jena Guru Music Productions. Manje paakazoita imwe version yachona yakanga yaapamberi, yakanga ichiridzwa neshasha dzega dzega dzakanga dziripo, ana Sem Mataure vaive ipapo, ana Kuda Henry Matimba vachirova makeyboards. Panga paine nyanzvi dzega dzega dzakanga dziri ipapo dzakaimba pasong iyoyoyo, zvekuti mukaiteerera song iyoyo munyatsonzwa kuti mukateerera 1977, mozoteerera yakazoitwa kuma mid 90s ichizobuda iri under Jena Guru, ha, music yakabuda zvakanaka iyoyo. Saka ndo mamiriro akaita history yezita rekuti The Storm, nemunhu akaitanga, nekutangawo futi kwakaita traditional music muno muZimbabwe ichizoevolva. Saka ndichazonyatsobata nyaya yaJonas Tole akazvimirira ega, tichipinda mukuchinja kana kuti nemapindiro akaita music tichienda takadaro. Jonas Tole akazofa muna 1997. Akanga ane chikwata chaakanga akudeedza kuti The Deep Horizon. Kune vanhu vaakasangana navo Thomas Mapfumo paakanoridza nechikwata cheche chekumhangura uko chainzi Halleluja Chicken Run Band. Vanhu vakaita sana Joshua Zhomai vakanga achiridza navo. Vakomana vakanga vachirova magitari zvakare. Vakanga vaine mamelodies avakanga vachirovawo futi, vachitora traditional music yedu vachimarova, nekuti panguva iyi vanhu vakanga vakawandira kumusic yevachena. Saka munhu aitoridza traditional music aitoita semunhu aitarisirwa pasi. So uyezve varungu vakanga vakada kubrainwasha vanhu kuti vasave nebelief yekuita music yavo. Saka vanhu vakatanga kuenda vachisvinura zvishoma nezvishoma, vachitora music yavo nemagitari avairidza iwayo vachiisa kumagitari. Saka zvakanga zviri zvenguva yacho iyoyo. Saka ndichange ndichibata nyaya yaJonas Tole tichipinda mumadetails achona ese. Thank you very much.